Kuza chirongwa na mkoma bana bazimani pota nekamazitumbuke. Kupapa pamekanzi hapana kuchena, hapana kuchena, hapana kuchena, hapana. Touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. Unaweza kutipata pa www.zimnetradio.com kana pa YouTube channel ya Kanzi Mafaro Huchi ndo patenge tilipo zakare live papo. Yesu kufamba mazizi wana Zimbabwe. Mosa kangaru subscribe kwa Mafaro Huchi YouTube channel ndo patano famba ni mazizi wana Zimbabwe papo mfunge zenyu ma interviews papo ni marara. Yes. Ende vayimbi munoda kuti muzive kuti kune vayimbi vatsva vari kusumuka vakawanda. Yes, chavaunza pachirongwa zvichienderana nekukwanisa kuwabata kwatiri chavaita. Pari zvino dhairi rakazara rakatozara kusvika 2021. Osigirai Soldier Boy Patrick Town Vazvitete Kodros Makosa Babatanaka Ikoza Notes Vasesi Baba Panashe Ozima Ngoma Pagokwe Udwetwe Ndinendeka zvangu mustudio South East of England. Yes, Zimnet Radio makadai kumure Zimbabwe Desert Studios. Chirongwa uchipasana nyuchi achita kurikita kuzvambura mhanzi wana Zimbabwe. Yes, we support Zim artists. Mafaro chete promotions musakanga kusubscribe pa Mafaro Huchi. Wa subscribe ka ubva wa share ma links acho essay papa ubva wa share zviende kumberi. Windows vakugazi kanwe. Anzinona kaine sugar. Mukoma bana the boss, bana Bazimani Pota. Nakiso express papa Obama pana kuchena. Amunene wenyu Mafaro wacho pa radio, Mafaro pa radio. Mkwasha wa mbuya. Era tiri kumema munda ngazitumbuke. Unatariza chikoma kandipa wani ngazitumbuke. Unatariza chikoma kandipa wani ngazitumbuke. Gitare ninoro wazasiri ngazitumbuke. Gitare ninoro wazasiri ngazitumbuke. Yora ninoro wazasiri ngazitumbuke. Ndikaitenza radakari maire ngazitumbuke. Ndikaitenza radakari mashoka ngazitumbuke. Ayo nzara wakari mahite vakomana. Gitara hanzi ndinoruva, madrums ndinoruva, kuimba ndinoimba, kunyora ndinonyora. Vakomana ime zvongoenda here mahara kungoenda ngemhepo. Vakomana ime kubva paupo marakanzi hapana kuchena. Mukoma bana Bazimani Pota the boss. Nakiso express hanzi ngazvitumbuke. Oh baba takundikana, baba takundikana, baba takundikana, baba takundikana, oh baba takundikana, baba iziringoa ekushadira yana ino, baba iziringoa ekudadira yana ino, baba itaringoa tizamsara baba isu, baba itaringoa tizamsara baba isu. Aisisiri nguva yekushanyirana kana zokuti uite mazake kwete zvakuda kubatana nevamwe toisa musoro pamwe chete basa rofamba. Akadiko Zimbabwe mezi murikubata. Thank you so much. Muna Mafaro wa Mavaro pa Zimnet Radio. Uchipasana nyuchi makadiko. Mazita mkoma bana kambo kanonzi ngazvitumbuke kubva paobama pana kuchena. Nakiso express hanzi inonaka ine shuga. Aikuna ikuzotsa mahara, uchira muromo mahara. Hanzi ndikumwa tea iyo zina shuga akana azina ndimwene shuga ndipeta ndicho zvangu. Shuga yakaipa, shuga inofutisa.
kupinda kwanu kuita pabhama yakanzi Afrika ine muridzi Visungura Messiah. Yes, mukoma tatenda Pinches and the Holy Superstars pabhama ichocho yakanzi Afrika ine muridzi. Yes, kambo kanonzi Dikinya. Aini pamuchato wangu inini uchatambwa nechembere dzinotamba Dikinya. Anyway, kama kari kupisa kapa mri kupisa moto ngoma iri richangu kuru riri kupisa shari kudama chembere anotama Dikinya shari kudama chembere anotama Dikinya all over the place. We're online 24/7. You're listening to the hottest internet station. Andizo satinaita tiri diaspora ku southeast of England munyika ya mambo kazi Dominant Desert Studios. Enga mafaraji pa radio mafaraji promotions we promote simatisi. Manje vari kuya live titi monzoti sakamira seiko. Ende Africa ine muridzi tiri kuvaudza mukoma tatenda Pinches. Mafaraji pa radio. Rangu muriseko timu rangu repaka wapo pamutoko moti pori ndoko embenda na shamwari yakanaka na mazarura ameno kuti vachiriko here akona hivi Visungura Messiah mukoma tatenda Pinches and the Holy Superstars papa micheche inonzi Africa ine muridzi ikamba kanonzi Dikinya. Chirongwa kuchipasana chimwe kuchipona mavharo wemavharo chete promotions pa Simnet Radio www.simnetradio.com. Unokwanisa kundibata zvakare pamavharo huchi pa YouTube live ipapo.
une karequest kaunoda kanda via payoutube musangana nekusubscribe pamafaro huchi zvakare kana zvasikaone kwamuri ka mobva mashare mobva makanda zviende kumberi mberi. Yes, signature yako. Yes, subscribe and like the channel. Those are the zedo. Yes, why not? Majamudenga, chitambira kamuteta, arure, adiginya mama. Machembere majamudenga, chitambira kamuteta, arure, adiginya mama. Machembere majamudenga, chitambira kamuteta, arure, adiginya mama. Machembere majamudenga, chitambira kamuteta, arure. Mama, mudiwa wangu pembera, pichitamba pachidendera, sulune wedendera, pichizingewe kupembera, tikinya chipembera, shota chine mazera, mudiwa wangu pembera, tamba pachidendera, sulune wedendera, pichizingewe kupembera, tikinya chipembera, shota chine mazera. Zoto zine mazera izvi hanzi sulo ndowedendera pinjizi ndokupembera. Iwe kaiwe moneka dendera mukati kacho moneka flavor ke mimosa hanzi unonzi mimosa music. Yes, ndichange ndiri kuwabata ndo vaneka wakambonditira wakazviti hanzi ndinonzi DJ Sugar kana kusungura pasta makaniko mumese mugwasha wambuya mwezi wakarororo mugwasha saka mugwasha wambuya wakadiko zvako Yes, ndakazara zvangu mustudio haikona kutaura tize studio South East of England mafaro wacho paradio Simnet Radio ine flavor ine danger makare kumuri Zimbabwe kufamba nevana Zimbabwe chete chirongwa chineti hachibude muZimbabwe hatibude kuti kabuda dzinozorohwa naniko ndozvedizvo kusungura ndokubasa. Album rakatakura 6 tracks. Pakaitwa zvinorohwa. Timu rangu riri seko timu rangu. Kana uchida kubata mshamara unombasa umbata pa 0786178399. Yes, tine huchi pasina nyuchi WhatsApp group ipapo panenge pachingotaurwa zvemhanzi chete. Yes. Kandira WhatsApp mshamarari wako ndokwanisa kukuita pa group racheroro. Auye ze group rema legends yesungura tiripo zvakare. Big up Makube, kasoft sungura kasina chibaranzi. Woyo. Anze kasoft sungura kasina chibaranzi. Imwe shasha yamuchange muri kunzwa masondo ari kuteera iwaya mukoma David ati chiboye ne Prochins Express anzi action kanoita action kazoda kuonekwa nekuita ndatora title track yacho atitone koma hati David chiboye.
kuita ibaba namai musabore nebabu titini bakwa akuita zvinooneka nekunzwa kana wanzwa woita saka kana wanzwa usaite saka una kunzwa saka action pakaiba apa ipe Zimbabwe inyanzi inzwa kuronga kwacho komana ipe the Blue Jeans Master, the Blue Jeans Express makoma Tefta Hatich Boy kama kakandinakira manaka apambara rikuwanika atitole iramba mweya wekungobvumbira ndezvauzina kana kutwisika iramba mweya wekungobvumbira ndezvaunoziva kuti aukude iko kutenda zvekonekwa nemama kana kutwa zvekonekwa nezvito iko kutenda zvekonekwa nemabasa kana kutwa zvekonekwa nezvito vese ndokuchingamidze pachirongwa kuchipasira nyuchi namavharo paZimnet Radio kwanza kuti bata pa www.zimnetradio.com kana kuti kufamba nemishamararo kwa live pa YouTube live mafaro huchi ndo channel yacho obva klika obva like obva share ukandira vamwe link yacho ngatiendese vaimbi veZimbabwe kumberi itavanzwa varumidza live katosvika tosapota vaimbi vedu mavharo chete promotions namavharo tisi studio south of England auzomboda mukwasha wambuya uriko here uko Zimbabwe 24/7, 365 days. Stay with Zimnet Radio. ndinoda kuvadzosa live pamhepo timbonzwa kuti zvakamira sei vari kutemanawo vana venyu muzvikoro vachivadzidzisa kanguva renguva vari kutemanawo vatendi mukereke vachivaparidzira zuva rezuva vari kutemanawo vatendi mukereke vachivaparidzira zuva rezuva makereke umwe vari kuchema navo vachiparidzirwa zuva nezuva asi havachinje baba vangu mazvinzwa iri kunzwa kunoonekwa nekuita mazvinzwa iri mikunzwa kunoonekwa nekuita kuchinja kwaichandiri pezene nekuti unenzwa wanzwa unenge wanzwa sokurimuya every day hapana kuchinja kunzwa kunoonekwa nekuita the Blue Jeans Master, the Blue Jeans Express, from the Blue Jeans Studios. Koma hati Tefta Chipoiga, makaipa. Ndikukudai mondibata pa namba yangu noti 0786178329 0786178329 mondibata ipapo. Yes, toda kudzosa live pachirongwa ka. Yes, timozwa zvakamira sei. Vashandi vakauya vachida kuwedzerwa mari yavo zvavanogoda kaekisheni. Amai vakauya vachida kurukiswa musoro chavanogoda kaekisheni.
Mwana kauya tidawo mari yechikuru chanongoda kaekisheni ndiyo ekisheni vana mukatumba mudzimbane vabereki venyu vanotongodiwa ekisheni ndiyo ekisheni. Touch with the best online station, Zenit Radio, bringing you nothing but the best. Ameno zvenyu vasinganzwe vanotoka paridzirwa vachinje kana mumba chaimo ukaratidza rudo ukasinoda neaction zvinoda neaction hanzi mama I love you aiwa kaita mamwe mabirthday anokupfura kunge renhunzi aimikaiwe zvakumbira mudiwa wako wazvifuri anozona naiyo ekisheni kwetongoti wanguka enda zvinzwa anozona naiyo ekisheni. akwanzi mudiwa wako ukamuti wamudaka zvinozoonekwa nekuzadzira neaction imika ini zizo angoreka ndinyarare mukwasha wambuya uriko here uko rega zvangu ndimbochingamidza timu rangu repahuchi pasina nyuchi randiri kufamba naro iri timu iri rakasimba panyaya yemumhanzi yezimbabwe mukoma besi kumbirai mukoma chamozambuko yes mukoma chibhonda zviri sei mukoma elias zviri sei fc jingo pasouth africa mukoma hosiya mukwindidza james piri pasouth africa kuda kwashe mpofu yes mukoma loti mukoma lot moyo zviri sei mukoma martin mukoma maxwell tundu mukoma rizin murungweni paaustralia richmo mudzingwa mukoma simbarashe mukoma steven chizungu tafadzwa mubikire mukoma taujokonya panamibia yes mukoma widzo pasouth africa mukoma zimbiti zviri sei mayaya the general makadigo agoma imi zviri sei mwana wamai mukoma last kwatidzo ndo timba randinofamba naro saka kana uchida kupinda pahuchi pasina nyuchi group ka wondikandira whatsapp pa 0786178329 ipapo totaura nyaya dzevayimbi chete tichisapota vayimbi zvakadaro. Mukoma David Hati Chipoi yes nduva iwe kumbotitsemerera kumiramira vauya naubhamu rakanzi action kuita iwe kaiwe kana wanakirwa ka yes unoonekwa nekuita saka kana wanakirwa nemumhanzi kachiita subscribe nekulike mafaro huchi payoutube ubva waspreada the word wotumira link kune vamwe zviende kumberi mafaro huchi paradio Zenit Radio Southeast of England